soroi uchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Nhasi mukati mechirongwa chedu tinoda kutarisa nhau yakatika kuzengeza kwavakunzi house of horror. Muchitiko chinganetsa nekutinetsa vanhu vazhinji, chitiko chokuti kune mukadzi akagara nechitunha chemurume wake kwemazuva anosvika 5 asati audza mapurisa kana kuzivisa hama dzemushakabvu. Ndicho chitiko chanetsa vanhu vazhinji kuti zvakambofamba sei. Pachivanhu chedu zvinhu zvatinogara tichiziva kuti kana hungava urwere kuti mukadzi ari mumba murume wake orwara, chinhu chokutanga kuita kuzivisa hama dzemurume wako kuti kuno kwaita urwere. Chero angavawo murume mukadzi orwara, chinhu chokutanga chokuita kuzivisa hama dzemukadzi wako kuti kuno kwaita urwere. Ndizvo zvimwe chero nerufu, chinhu chokutanga kuzivisa hama dzemushakabvu kuti kuno tawirwa nedzinotosvora, tawirwa nedambudziko, tanyangwa ndotsika dzedu vanhu vatema. Zvinhu zvinozonetsa vazhinji kuti munhu ungagara nechitunha kwemazuva akawanda kudero asina kuzivisa mapurisa kana kuti hama dzemushakabvu, kusvika pakuti chitunha ichocho chinotanga kuora. Zvinhu zvinotinetsa nezvinganetsa vazhinji. Asi tisati tamanya kutaura zvakawanda, chero hazvo chiri chiitiko chinonetsa, zvinoda zvekare kuti tiite ongororo yeupenyu hwakanga huri kurarama, vatingati gogo, kati mhuri yekwamashasha, vamwe vangada kuti mashasha, kuti upenyu hwavairarama hwanga hwakamira sei. Hakuna dzimwe hondo here dzavakanga vari kusangana nadzo. Hatipo pakuda kuti tiite matare, hatisi kuda kuvheneka, asi tikuda kungoita ongororo yezvinhu zvatakuziva nhasi, kuti tiite ongororo tizambe kuti zvinhu izvi zvakafamba sei. Tingatadza kuwana anza, tingatadza kuwana mhinduro, asi zviripo zvatinogona kubuda nazvo kana tikaita ongororo yezvinhu zvatakuziva, yezvinhu zvavapo iko zvino. Kana tichida kunyatsonzwisisa, kana kuti kana tichida kuzama kunzwisisa chitiko ichi, zvinoda kuti timbobata mumwe nemumwe ari mukati mechitiko ichi, kati ari pedyo nechitiko ichi, timbozama kubata kuti angava munhu akamira sei, kati vangava vanhu vakamira sei. Tingada kubata gogo, tigobata mwana wavo, tigobata nedzimwe hama, tigozama kuona kuti imhuri yakanga yakamira sei, ndiko kuti tisvike pakuda kunonzwisisa kana kuzama kunzwisisa chiitiko ichi. Ndo zvingatipa kamwe katingati pachirungu insight into the event, kuti tinzwisise, tizame kunzwisisa zvakaitika. Chinhu chatatanga kubata pana gogo, mashasha, vamwe vangada kuti mashasha, ndechekuti munhu chokutanga aenda kuchechi yeJohani Masowe yenyenyedzi nomwe, ndo chinhu chatanga kubata pavari. Chimwe chinhu chinobuda zvakare pana gogo mashasha ndechekuti vakanga vasingawirirani nehama dzemurume wavo, uye zvekare hatina umbowo uzere hwekuti tingati gogo vaiwirirana.
nehama dzemurume wavo. Izvi ndizvo zvinhu zvatatanga kunyatsobata pana gogo, kuti munhu aienda kuchechi uye munhu akanga asinganyatsowirirana nehama dzemurume wavo. Zvinhu zvingatinetsa kuti sei gogo vakanga vasingawirirani nehama dzemurume wavo. Pane zvinhu zvekare zvinobuda ipapo kana takutarisa nhau yekuti gogo vakanga vasingawirirani nehama dzemurume wavo. Nhaurwa yechechi inogona kupinda zvekare, nokuti gogo mashasha vanobuda vari munhu watingati mufundamentalist, munhu wakanga akapinda mumaonero angu zvakanyanya munhau dzekereke yeJohani Masowe yenyenzi nomwe. Tikatarisa chechi idzi dzakaita seJohani Masowe yenyenzi nomwe, ichechi dzine chekuita chikuru nekuprofita. Tikaona munhu kazhinji oenda kuchiprofita kana kun'anga kana kumaprofets, hazvina kusiyana zvinhu izvozvo, kuti munhu iyeye ane imwe background iri kunetsa inenge iri spiritual, zvekuti tingati pachirungu anenge achida a spiritual breakthrough. Anenge achiti matambudziko andiri kusanganadzana nawo panogona kuve pane mamwe atingati ma-spiritual obstacles aanenge achida kunobvisirwa kuti aite a breakthrough in life. Saka ndiri kuti chero munhu achiti ndikuenda kuna magaya, chero munhu achiti ndikuenda kuna makandiwa, chero munhu achiti ndikuenda kumasowe, munhu achiti ndikuda kunoprofetirwa, munhu achiti ndiri kuenda kun'anga, munhu yeye ane dambudziko rimwe chete. Kati vanhu ivavo vanoenda kuzvinhu izvozvo, ingava n'anga, kungava kumasowe, kungava kuna papa, tiri kuti une spiritual problem yauri kuda rubetsero. Hazvisiyani izvozvo, uchero ukaenda i-one on one, une spiritual problem. Ende kuna gogo zviri pachena kana tonotarisa zvimwe zvavakataura vachinoti murume wangu ndakamuudza kuti handei kuchechi unoprofitirwa zviri kunetsa mukati memhuri. Saka tiri kutoona mhuri ine zvimwe zvinonetsa mukati mazvo, asi tingati dzimwe dzenguva ndichitarisa gogo vari kuti matambudziko andiri kusangana nawo kana kuti matambudziko ari kusangana nemhuri yangu ari kubva mudzinza remurume wangu. Handisi kuti ndo chokwadi, asi kuti ndiri kuti ndiwo maonero avo, nemhaka yekuti vari kunokweva murume, vari kunozama kunokweva murume kuti dai taenda kuchechi vanonzwa matambudziko, vanoprofitwa, vanonzwa matambudziko atiri kusangana nawo kuti zviri kufamba sei. Ndizvo zvimwe zvingatipa kuti tione kusanowirirana pakati pavo nehama dzemurume wavo. Handisi kuti ndo chokwadi ichi, asi mumaonero angu ndiri kuona semunhu ari kunofungidzira kusvika kuhama dzemurume kuti dzine chekuita nematambudziko andiri kusangana nawo. Ndo patinoona vachizama kunokweva murume, asi murume achiramba kuenda kuchechi kuti anoprofitwa kuchechi Johani Masowe yenyenzi nomwe. Kuda murume ati aiwa, kuda murume anga asingatendi mazviri. Saka tinoona pane dambudziko pakati pagogo nehama dzemurume. Rimwe dambudziko rinozoita gogo apa, kati dambudziko ratinogona kuita nderekuti zvatinenge taudzwa kuchechi, zvatinenge taudzwa kun'anga, zvatinenge taudzwa nemaprofits,
tosava neimwe reasoning yatinogona kuita. Zvimwe zvinoda kuti timbofunga, tisava mafundamentalist, tisava vanhu vari blinkard kune zvatinenge taudzwa. Nokuti ndichinoona upenyu hwagogo hune mamwe mablinkers ekuti vakanga vatoisa solution, kuti solution yese pazvinhu zvavanosangana nazvo inofanira kubuda nemuchechi. Rumwe rubetsero runogona kubva pamwe kuhama kana kushamwari kana kuvavakidzani vakanga vasingachagamuchiri. Asi tinenge tichida kuti vanga vachiti ndine matambudziko andinosanganzana nawo, asi ari kubva kudzinza remurume. Ndizvo zvatinoona pana gogo izvi, kuti vaiti zvinobva kudzinza remurume. Ndosaka vachiti kumurume wavo vachibuda vachiti airamba kuenda kuchechi. Zvinotitaridza kuti vaiti zviri kubva kudzinza remurume. Tisakangamwa zvekare kuti mwana wavo Grant, zvatinoona paari, akanga anotaridza kuti murwere wepfungwa. Nerimwe dambudziko iroro rekuti vakazvitarisa vanoti zviri kubvepi izvi. Pamwe vopedzisira vonofungira kana kuti vonoudzwa kuchechi kuti zvinenge zvichibva nekudzinza remurume. Hatizivi mamwe matambudziko avaisangana nazvo, asi taona dambudziko rokuti mwana wavo Grant airwara pfungwa. Tikaona zvekare kuti murume wavo akastroke. Pamwe tinogona kufunga isu kuti ivo vanoziva zvakastrokesa murume wavo, nokuti ndeimwe version yatisingaregi kufunga kana kutora. Hatingangomanyi nekufunga zvavanofunga ivo, tinogona kufungawo zvose. Tine mativi akasiyana enyaya iyi. Murume wavo akastroke, mwana orwara. Vanhu isu tinogona kuti tichinovaona vachinogara zvekare nechitunha chemurume wavo kwemazuva anosvika 5. Zvonzi vabarwa zvekare vane nzara dzemwana wavo. Izvi zvese izvi zvinogona kutipa mumwe mufananidzo wagogo, tigoti pamwe gogo ava havana kumira zvakanaka. Asi panhau yenzara tinogona futi kufunga kukurumidza kuti mwana wavo akasungwa anga nebvudzi ranga rakakurisa nenzara dzanga dzakareba. Saka nzara idzi dzinogona kuve dzakanogurwa kana kunochekwa nzara kwaanga ave kukamba. Vanogona kuve vakapiwa nzara idzi, handizivi kuti bvudzi rakazvendepi. Saka zvinogona kudaro kuti inzara dzavakanga vapiwa dzanga dzachekwa kubva. Hatizivi kuti akacheka mwana wavo, akagera bvudzi ndiani, akacheka nzara ndiani, hatizvizivi. Asi mumafungiro angu nemaonero angu, nzara dzavakazobatwa nadzo dzinogona kuve dziri dzanga dzachekwa mwana wavo paakasungwa achiendeswa kumapurisa, nokuti anga ave muusungwa. Tichanozvitarisawo zvekare pataita kutarisa Grant pamwe upenyu hwake nemamiriro aakaita mukati memurume. Saka ndo zvimwe zvatikwanisa kuona pana gogo. Asi tichiti dambudziko ratinoona guru, tinoroona kuti vanga vasingawirirani nehama dzemurume wavo, asi zvichigona kuve zviri zvinhu zvaibva kune zvavaiprofitwa, kana kuti chimwe chinobuda zvekare. Hatiziviwo yatingati unhu hwavo kana kuti karekta yavo kuti yakamira sei. Asi ndinovaona gogo vari munhu watingati pachirungu vakaitwa shaped yekarekta nechechi yavakanga vari. Hatisi kupombera chechi mhaka, nokuti chero ukaenda kun'anga ukarega n'anga ichiita shape yokarekta, haukwanisi kurarama nevamwe vanhu.
pachirungu ndingati you won't fit into the society, nokuti unenge wava a fundamentalist. Ukada chivanhu zviri very deep, zvemwoyo nepfungwa nezvese, zvokuti you become abnormal in life, unoita matambudziko. Hatisi kuti kuchechi chete, chero kuchivanhu ikoko tinopinda muchivanhu, asi ngatisare tiri vanhu vari normal, kwete zvokuti munhu anobva abvunza kuti uchidarika kuti munhu anongoita nezvei. Kungava kuda chivanhu zviri very very abnormal. Chitendero chese kana tipinda machiri, ngatisare tiri vanhu vari normal, vanokwanisa kunoita fit musociety. Ngatisazvibvisa matinorarama muvanhu vatinorarama navo inova society, nokuti kana behavior yedu ikava shaped nereligion, tichakona kuwirirana nehama dzedu, nevamwe vanhu nedzimwe hama, tichakona kuwirirana nesociety, nokuti tava kurarama kamuraramiro kari shaped nechitendero. Kana your character ikava shaped nereligion, you become a religious fundamentalist. Auoni zvimwe zvinhu. Munhu akada chechi zvakanyanyisa zvekuva a fundamentalist, akada chivanhu zvakanyanyisa zvekuva a fundamentalist, ukaona mumwe munhu achiita chimwe chitendero, hauchazvioni kuti munhu ane kodzero yokuitawo zvaanoda neupenyu hwake. Ndipo patinozoona gogo vachizokuda kunokweva murume wavo. Ndinoona kuti upenyu hwavo hwakava upenyu huri shaped, kana kuti upenyu huri shaped nechitendero chavo. Saka zvinonetsa kuti vaite fit into the family, chero yemurume wavo, chero musociety, nokuti handioni kuwirirana kwavo nevavakidzani vavo. Saka upenyu hwakava shaped nereligion. Upenyu vanongorarama vachiona chitendero chiri pamusoro. Ndiri kuti kuenda kuchechi hazvina kuipa, kuda chivanhu hazvina kuipa, kuenda kumaprofits hazvina kuipa, kuenda kuna papa hazvina kuipa, asi usava blingered muzvinhu zvaunoita, zvekutadza kuti unoonawo zvimwe zvinhu nemaziso akowo nepfungwa dzakowo. Wotanga ngofunga kuti chechi inoti chii, pazvinhu zvose zvese zviripo zvinongodawo kuti uve munhu ari normal, zvokuti unotanga watovhunza n'anga uchida kuita chimwe chinhu, unotanga watovhunza papa uchida kuita chimwe chinhu, wotanga watovhunza muprofita. Pazvinhu zvese zvese unenge wava a fundamentalist, unenge wava dogmatic, unenge wava blingered, hauchaoni. Ndo maonero andinoita gogo, kutadza kuwirirana kwavo nemhuri yemurume wavo nehama dzemurume wavo. Ndiyo yandikati ingava reason yekutanga inogona zvekare kuzotisvitsa pachiitiko ichi chokuti mind inopedzisira isisiri normal. Zvinhu zvaunoona wese kuti zvinhu zviri normal zvinogona kujairika, zvinenge zviri zvinhu zvisingajairiki. Wozopedzisira dzimweni dzenguva wave kugara nechitunha kwemazuva anosvika 5 pamwe kusvika shaura. Handizivi kana kuti ndingati hatizivi kuti kuchechi vakanga vari kuudzwa kunzi chii pamusoro pechitunha ichocho. Pamwe tikanozvitarisa, kune chimwe chiprofita chavakanga vari kuwana pamusoro pemurume wavo nekushayika kwemurume wavo chichibva kuchechi. Ngatirege kukangamwa kuti mhuri yekwamahlahla kati mashasha imhuri yakabudirira, imhuri ine mari. N'anga, muprofita, maprofits, vana papa, vazhinji vavo vakaona pane mari, uchenjere kupedzera wavachituta.
chevanhu ivavo, nekuti chavanenge vakutarisa pauri imari yaunayo. Vanotsvaka nzira dzose dzavangawana dzokuti dai mari iri pauri yasvika pavari, vanopedzisira vakukuudza nezvimwe zvisingaiti kuti mari uvhunduke, utye, upedzisire uchingobudisa mari. Nokuti mhuri iyi yekwamashasha imhuri iri very successful. Chero tikatarisa imba yacho unozoona kuti imba yakavakwa. Toziva kuti vanga vane vana vazhinji vakanga vari kunze kwenyika. Saka kana waita mari, chenjerera maprophets, chenjerera n'anga zhinji, chenjerera even vana papa, chenjerera vanhu ivava, nokuti vanopedzisira vakukuudza zvisingaiti. Tine mumwe muprofita watakanzwa kunzi akarohwa, apedzisira aprofita zvisingaiti, zvonzi mudzimu wemhuri unogara pamwana wemukwasha, zvikanzi hakuna zvinhu zvakadaro. Muprofita akapedzisira ava kurohwa kuti hazviiti. Tine n'anga dzakarohwawo dzashopera zvisingaiti. Kana vanhu voda mari vanotaura zvakawanda wanda, zvinogona kutisvitsa pakuti munhu anopedzisira agara nechitunha kwemazuva akawanda. Ndiri kufungidzira kuti pane zvavaiudzwa kuchechi kwavakanga vari nehondo dzavaisanganidzana nadzo, nokuti ndo chimwe chinhu chiri very clear. Ndati ukaona munhu oenda kumaprophets, oenda kunana papa, oenda kun'anga, oenda kumaprofita, ane spiritual war yaari kusanganidzana nayo, ari kuda a spiritual breakthrough. Saka vanhu vanoenda kunzvimbo idzodzo, vanouya kun'anga vatirisu, vanoenda kumaprophets, vanoenda kumasowe, vanoenda kumaprofita, vane maspiritual problems. Asi uchinopiwa yatingati a spiritual breakthrough, usava munhu ari blingand. Vhura maziso pane zvaunenge uchitaurirwa, vhura nzeve unyatsonzwisisa, vhura mind yako, pfungwa dzako pane zvaunenge uchitaurirwa, usava munhu ari blingand. Ndo dambudziko ringava rakaita gogo, kuti havana kusara vane pavo pavaifunga ivo vaingotevedzera zvinenge zvabva kukereke. Rimwe dambudziko ratinoona mumhuri umu randasanganzana naro, randatarisa ini, nderekuti pane yatingati marudzi maviri akasiyana. Gogo vanotaridza kuti ndeverudzi rwechishona, family yekwamashasha, ingava iri family yechindevele, kati yechisutu, kati yechisoto, asi vasiri mashona. Saka patoita yatingati an ethnic difference, nokuti tinoudzwa pamwe hama dzemurume dzichiti dzakauya dzikashevedzera dzichitaura nechindevele. Gogo ava vanenge vasingazvinzwi. Paripo pavaisvika vachitaura nehama yavo vachitaura nechisoto, gogo pedzana vachiti taura zvatinonzwa tese. Saka ndekumwe kusawirirana an ethnic difference. Asi hatingati kana munhu ari mundevele akasvika hama yake iri yechindevele vakataura nechindevele toti vari wrong. Aiwazve vanenge vachitaura nechirudzi chavo, asi zvinouyisa kafriction, zvinouyisa kakusawirirana. Nemumwe aripo asinganzwi zvamunenge muchitaura, anopedzisira angofunga kuti muri kundinyeya, asi apa hapana nemhosva. Nokuti wogogo semunhu anga agara mufamily umu vaifanirwa kudzidzawo chirudzi ichi. Ndo rimwe dambudziko. Ava ndinoona sekuti shona vaigonawo, pamwe vaifana kuti accommodate gogo. Saka tine chikuti vese vari wrong. Gogo vaifana kudzidzawo kuti kana zvotaurwa vanzwisise zviri kutaurwa. Vaifana kudzidzawo chindevele ichocho kana changa chiri icho chemurume wavo. Chero vakanga vachigara kuzengeza kumashona, asi vaifana kudzidzawo chirudzi chinotaurwa mumhuri yemurume wavo, kuti pachinenge chitaurwa paya vasanzwa sokuti ndiri kunyewa nepavanenge vasinganyewi. Neavava hama idzi dzaifanira kuitawo accommodate. Saka apa tiri kuona kuti hapana accommodation iripo pamhuri mbiri idzi. Vanhu vaingowirirana ndigogo nemurume wavo vakanga vakatorana pamwe nevana vavo,
Asi tikabuda imomo mufamily iyoyo yagogo nemurume wavo nevana vavo, takuenda kune imwe mhuri hakusisina kuwirirana, nekuti ndeve marudzi maviri asangana akasiyana, ane tsika dzakasiyana. Zvinoda kuwirirana nekunzwisisana zvikuru kana taita marudzi maviri akasiyana mumba. We should be able to accommodate each other. We should be able to accommodate any other person of a different ethnic background neyandinenge ndinayo. Ndikada kuva munhu wekuti chirudzi changu ndo chega chakakura kati chakakosha, tisingaoni chirudzi chemumwe munhu, tinoita madifferences. Tinofanira kuve tiri vanhu, handisi kuti ava vari right ava vari wrong, asi ndikutaura general kuti imwe difference yatiri kuona apa kusawirirana kuri kubva kuti marudzi maviri akasiyana. Marudzi maviri asiyana ndokutadza kupanana mukana nokunzwisisana zvakanaka kuti vagarisane zvakanaka. Vakatadza kugarisana kwatingati to accommodate each other, zvakaramba kuti vagarisane. Saka gogo vakapedzera vakuita sokuti vovenga, vakapedzera kuti vovenga hama dzemurume, pamwe hama dzemurumewo dzovenga gogo, nekuti paita religious difference, paita a tribal or ethnic difference. Zvinhu izvozvo zvikasangana madifferences iwawo, tinozotsvaga zvimwe zvakawanda, asi ipapo panenge patoita dambudziko. Gogo vane dambudziko rese ndamboritaura nenhau yechitendero, ndoritaura zvekare nenhau yekusawirirana nehama dzemurume. Zvinoita kuti mamwe matambudziko avaisangana nawo vazongopedzera vave munhu anenge angomira ari ega, nokuti unenge wagara usingawirirani nevamwe vanhu, unenge wagara usingawirirani nedzimwe hama. Kana dambudziko rakuwira, hapana anombokutarisa kuti waita dambudziko, nokuti pamwe unenge ungoda kumirira hama dzekukereke chete, uchi ndo hama dzangu. Ungava ungapinda muchechi, ungava ungapinda muchivanhu, ungava ungaita zvose. Ini kana ndikapinda muchivanhu handifaniri kuvengana nehama dzangu nokuti dzanamata. Hama dzikanamata hadzifaniri kuvengana neni nokuti ndapinda muchivanhu. Let's accommodate each other. Dai vana vaigarisana zvakanaka, dzimwe dzenguva gogo vangadai vasina kuzosvika pakugara nechitunha kwemazuva 5. Vakatadza kugarisana nehama dzemurume wavo, pamwe hama dzemurume wavo dzasingagoni zvakare kugarisana nagogo. Zvese izvi zvinotikonzera pakusvika pakuti munhu anogona kupererwa ongoona chinhu through maziso andataura ekereke echitendero, zvinova kunobva futi matambudziko. Kana kereke iyoyo kati maprofita iwawo ari kuchechi akatadza kukuita counsel zvakanaka, yatati counseling, kukupawo mazano akanaka, vakachivawo zvekare mari yaunenge unayo, unopedzisira wakupiwa nemamwe mazano asingaiti. Tiri patsika dzevatema, hatingapesani nemhaka yekuti taita maonero echitendero akasiyana, hatingapesani nemhaka yekuti tasarudza zveupenyu zvakasiyana. Tichitarisa grant, pane zvakawanda zvanyorwa pamusoro pake, zvataurwa pamusoro pake, asi chandodavira nechandinoona pana grant munhu akamboenda kunze kwenyika ndokudzoka, hatinyatsi kuziva madzokero akaita kunze kwenyika kwaangaenda. Anotadza kuti akanga aenda kuUK, asi ndinofungidzira mufungidziro dzangu kuti ndoko kwakatangira dambudziko renjere. Vanhu vari ikoko vakatoona sokuti zviri nani kuti adzoke kumusha, chero ranga risati rave serious, asi vakatanga kurionera ikoko kuti munhu atova nedambudziko, zviri nani aende kumusha, kana kune zvinonoshata zvinoshatira zviri kumusha. Kuda mwana achisvika pamusha, mai vachisangana nedambudziko nokuti ndivo vakanga vava munhu ari active, sezvo tinoziva kuti baba vanga vastroka, havana kuda kuta involve dzimwe hama kuti paite dambudziko apa. Vakapedzera pamwe vachivanza, kana kuri kuvanza zvaiitika mukati memusha, chinova rimwe dambudziko ravo, nekuti pane zvimwe zvinhu zvavaita vachivanza. Idambudziko zvekare iroro ravakasanganisana kana kuti ravanenge vakaita. Ivo vanoti munhu
aiti dzimwe dzenguva aiva munhu aita hasha, very violent, oputsa zvinhu. Kuda ndozvaita kuti vamukire kuti kana zvasvika asaputsa zvinhu pamusha. Asi hachingave chokwadi chokuti aigara musilingi. Munhu anga asati ajaira vanhu, saka pamba pakazozara vanhu. Ndinoona sekuti semunhu anga ajaira kwemakore akawanda, anosvika 14 iwawo, kugara akakirwa asingasangani nevanhu, zvinhu zvinogona kuve zvakamuvhiringa, zvakamukonfyuza, ndokubva amanyira musilingi. Tinoti akazowanikwa akavanda musilingi, hatingati aigara. Asi kana social media yotaura, inotaura zvakawanda. Ndangoti tichitarisa chiitiko ichi chinonzi house of horror. Ndingasingati ini haisi house of horror, but is part and parcel yehondo dzatinorwa vanhu vatema, ma-spiritual wars atinosangana nawo. Zvekuti kana tasangana nema-spiritual wars, ngatizivei nzira zokuti tinomabata sei